mangwanani esangano dzvene raMwari. Ndanzwa vakuru vari kushushikana nekubirwa. Pane maripots maviri evanhu vabirwa malaptop. Pane imwe area vakuru inoda attention. Nezuro ndakaenda kumayouth. Ndakazonosvika iko kwasara about 15-20 minutes kuti titange service. Asi mayouth anga akazara munzira achiri kungoenda. Zvidzidzo zvakuda kutopera. Kuti kuna vakawanda vakatozosvika kwasara 10 minutes kuti paitwe munamato wokuvharira zvidzidzo zvekuseri. Saka pamisangano mizhinji yandafamba panapa ndaona area iyoyo iri kuleka. Security nebasa renderekuti kana yanguva yemalessons munhu wese kunofanira kuenda. Munhu angatoramba kuteerera akarara zvake asi ari panzvimbo. Saka ngatienforcei zvinhu zvakadaro. Musatore vanhu vese kuti vakauya kuchechi. Vamwe vanotoda kutobatsirwa nemabatsirirwo aya kuti miviri yavo iite zviri correct kunyangwe mwoyo isati yagara pasi. Saka ngatibatsiranei nevanhu kuti tinzvenge kuzoshungurudzwa kwevamwe vakauya kuzonamata. Prayer band yes inogona kuzonamata. Mwari fumurai kana musiri kuda kuranga azviita. Nokuti Mwari vanoita zviviri. Vanogona kufumura kuti zvibatwe kana kutokurova neshamu vhiki risati rapera kuti urangarire kuti hazviitwe kumusangano unounganirwa kunamata Mwari. Kana vakusiya vhiki richinopera kudenga vari kungoti kapu yako haisati yazara. Asi musi wainozara ucharangarira zvese izvozvo. Mwari ambokuregera uchingoenda. Nyika ino isati yaguma pane zvaachaita kuripira kushungurudzika kwakasangana nevana vake. Ngatinamatei tisati tatanga uruku yedu. Baba wokudenga, tinokutendai pamangwanani ano nekumutswa zvakare kuuya kuti tidzidze mukati meshoko renyu. Tinokumbira Mweya Mutsvene akafemera kunyorwa kwezvinhu izvi atibatsire pakuzvizarura kuti zvijeke. Mwoyo yedu isimudzirwe, tirayirwe neshoko irori muzita raJesu tonamata, amen. Tinoramba tichitenda minamato yamuri kuita. Pane hondo dziri kurwiwa muchadenga dzatisingavoni asi Mwari vari kurwa. Tinokutendai neminamato yamuri kuita. Uruku redu mangwananani ndafunga kuipa musoro wenyaya unoti ngoro mbiri dzevhu. Ngoro mbiri dzevhu. Wabvira pandima yakaverengwa naPastor Mvuto nezuro mangwanani, pane mamwe mapoints andakaona ivo vachigara pasi. Kuna 2 Kings chapter 5 pavhesi ya15 kana muchiverenga muchirungu inoti, and he returned to the man of God, he and all his company, and came and stood before him, and he said, behold, now I know that there is no God in all the earth but in Israel. Ndinamani azopora anodzoka kuna Elisha oti ndazviona hakuna umwe Mwari panyika kunze kwaJehovha Mwari waIsraeri.
kureva kuti Namani akanga asisina doubt kuti Mwari waIsraeri ndiye aifanira kunamatwa. Namani aitirwa zvaakaitirwa naMwari, akanyatsobvuma kuti kwedu tinonamata. By the way, kwavo kuDamascus vainamata Rimoni, vaitove netemberi yaRimoni, ndiye Mwari wavainamata. Ati akakombeya zvavanoitirwa vari kuDamascus naRimoni nezvaakanga aitirwa kuSamaria naMwari wevaIsraeri, akanyatsoona kuti kusarudza Mwari wekunamata kunoda kuingenja pfungwa, kuinzanisa kuti akambondiitirei Mwari wacho. Kana Jehovha anonamatwa panapa asina chaakambokuitira muupenyu, une chikonzero chekusiyana nazvo. Ndozviri kutaurwa naNamani. Inini zvandaona ndichikombeya Rimoni naJehovha. Jehovha Mwari wekwaIsraeri ndiye anofanira kunamata. Pavhesi ya17 na18 ndo pari kubvira musoro wenyaya. Zvino Namani akati, kana musingadi henyu, muranda wenyu ngaapiwe mitoro yevhu ingatakurwe nemahesera 2, kuti kubva zvino muranda wenyu haangabayiri vamwe vaMwari chipiriso chinopiswa kana chimwe chibayiro, asi Jehovha oga. Asi Jehovha ngaakanganwire muranda wake pachinhu ichi. Kana tenzi wangu achipinda mumba maRimoni kuzonamatapo, akasendamira paruoko rwangu, ini ndikapfugama mumba maRimoni, kana ndikapfugama mumba maRimoni, Jehovha ngaakanganwire muranda wake pachinhu ichi. Namani ari kuti, maramba henyu zvipo kwandiri, munhu waMwari. Chinditenderai chinhu ichi, nditakure ngoro 2 dzevhu rekuno kuSamaria, ndiende naro kuDamascus. Chii chiri kutaurwa apa? Mumazuva iwayo vaiti nyika nenyika ina Mwari wayo anonamatirwa munyika yake paivhu renyika iyoyo. Saka kukumbira ngoro 2 dzevhu aida kunodira pekunamatira, kuti Mwari waIsraeri anamatirwe pavhu rake rekuSamaria. Aireva kuti chero ndadzokera, uyu ndiye Mwari wandave kunamata. Ndachinja Mwari kubva nhasi. Mutemberi yaRimoni kuDamascus ndichangonopinda ndiri pajuti. Panopinda mambo ndakamugadha. Kupfugama kwandichaita hakusi kunamata Rimoni. Mwari varege kundipa mhosva. Manzwa chikumbiro chaNamani. Dai anga ari nhasi, Namani asvika sepanapa, ari kuti iye ndibhabhatidzei, ndachinja Mwari wekunamata. Ndozviri kutaurwa naNamani. Zvinobva zvasiya mubvunzo kwatiri seungano, kuti ko imimi sei muchinonamata vaMwari vekumwe after mabhabhatidzwa? Because Namani ari kuti
ndibvumirei kubva nevhu rekuno kuSamaria. Ndopandoda kuti kana yangu yekunamata ndopfugama pavhu iroro ndichinamata Mwari wekuno kwaIsraeri, ndoda kupfugama paivhu rekwaIsraeri. Saka mubvunzo uri kusiyiwa naNamani ndewekuti ko iwewe unogarirei nemachira eretso kumba iwe wakabhabhatidzwa? Ko tsvimbo dzine chekuita nevakafa unodzidii iwe uri nhengo yakabhabhatidzwa muchechi muno? Murunzwa mubvunzo uri kusiyiwa naNamani. Ko mbiya netuhari zvekumasowe unozvidii mumusha mako iwe wakabhabhatidzwa muchechi inei? Konyora dziri pamisana yemhuri yako dzegore rino iko kuchechi hatitemi nyora dziri kubvepi? Ndo mubvunzo uri kubvunziwa naNamani. Muchechi munomu madhikoni haateme nyora, iwewe mhuri yako ine nyora dzegore rino, iri muine makore muchiuya kumusangano muri nhengo dzechechi. Matombo nezvigubhu zvemunyengetero zvinotsvake iko kumba kwenyu imi makabhabhatidzwa. Ende rafu yacho chero tuvana tunotoziva kuti pano pamba pane zvimatombo nezvigubhu zvemunyengetero. Izvo zvivana zvamuri kudzikisa zasi uko kunoimbira zvichidzidzisiwa zvinoziva kuti pamusha pedu pane hoko dzakaroverwa natsikamutanda. Ko tsikamutanda munomudii pamba penyu? Uchiri kuendereiko kwaRimoni iwo maperembudzi akasara kuna Jorodhani? Saka Namani ari kuti zvandaitirwa kunopizvika ndachinja Mwari. Dambudziko vanhu vanosvikobhabhatidzwa dzove nhengo asi vasingachinje Mwari. Ndo problem yatosangana nayo muchechi. But Namani ari kuti nditenderei nditakure ngoro 2 dzevhu rekuSamaria ndiende naro Damascus. Varoma 6 vhesi ya 3 na 4. Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake? Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Nokuti kana takava vamwe naye pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake, tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare wakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye, kuti muviri wezvivi ushayiwe simba, tirege kuzova varanda vezvivi. Vanzwa zviri kutaurwa naPaul panapa. Ari kuti patakabhabhatidzwa zvakatijekera, patakanopinda mumvura kwaive kufananidzira kufa nekuvigwa naJesu, nekuti paanozouya pasekendi coming Mwari vachatimutsa chero tikawanikwa tafa semamutsiro avakaita Jesu afa paKalvari. Saka ukabhabhatidzwa kuva nhengo yechechi uchinzwisa kuti chero ndikafa ndichazomuka, kunoenderei kun'anga nekwatsikamutanda? Nekuti ukanosvikako kunewo vanhu vanongoti vachikuona, ndiri kuona gomba dema, ndiri kuona gomba dema pamberi penyu.
mumusha menyu mune rufu. Zvingatoshamisa kugara kusingafiwe, nekuti nekuda kwechitema rufu rwakapinda panyika. Saka ukaonawo kusiri kufiwa kumhuri kwenyu, chishamiso ichocho, pari kuitwa minana. Asi kana kwafiwa, hazvireve kuti Mwari afuratira. Kufa kuri kungoitika pasi rese. Vana Dhavhidhi vaiti kana vakufa aidedza vana vake kuti ndakuenda nenzira yenyika yese. Saka kufa inzira yenyika yese. Hatitye kufa, nekuti kana tafa takatenda, Bhaibheri rinotiro tafira muna Jesu. Tichamutswa pamwe chete naye pakudzoka kwake. Saka Pauro ari kuti kubhabhatidzwa muna Kristu kufa nekuvigwa naye muguva remvura. Tinobva muguva remvura tave vanhu vatsva kuti tifambe muupenyu hunyowani. Dambudziko nderekuti wabhabhatidzwa kuti uchitanga upenyu hunyowani, vanhu voona hwekudhara pauri. Kufanana nekuti hembe yawapfeka itsva iri kungobva kushopu, vanhu voona iine chigamba musi wawatanga kuipfeka. Zvigamba hazvidi pahembe nyowani. Nemhaka yei upenyu hwedu hwechiKristu huine zvigamba? Ndo mubvunzo watiri kusiyirwa naNamani. Kana mauya, ibvai mauya zvachese. Namani ari kuti kana mazoudzwa kuti takaona Namani achipinda mutemberi yaRimoni, handiziri kuenda kunonamata, ndiri mugadhi wamambo. Saka mambo chero akaenda kugerufrendi uri panational duty unomugadha. Chero mambo akaenda kupi kwaangaende, iwe unomugadha kana uri mugadhi wamambo. Saka Mwari ngavarege kundipa mhosva. In other words, Namani ari kuti pane zvekuzviitira handipinde mutemberi yaRimoni, asi ngoro dzevhu dzandinobva nadzo kuno, kana yanguva yekunamata, ndo pandichanopfugama nemhuri yangu tonamata nekuita zvibayiro ipapo. Paul wobva ati kubhabhatidzwa makanga mwahere kuti kuvigwa kwemunhu wekare aikakavadzana naMwari, aiita zvisingadikwi naMwari. Saka shoko munondo rinobaya, rouraya unhu hwekare. Saka patinoenda kumvura, ndiri kuperekedza mufi, ndiye ari kunovigwa murinda remvura. John 3 kubva pavhesi ya 3. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Nikodhimo akati kwaari, munhu ungagoberekwa sei kwaava mukuru? Ungapinda zvemudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nemweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya mweya. Usashamiswa nokuti ndakati kwauri munofanira kuberekwa kutsva. Mhepo inovhuvhuta painoda napo, unonzwa inzwi rayo asi hauzivi painobva napainoenda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadaro. Jesu ari kutaura naNikodhimasi, anoti iye mweya mutsvene
anokuita kuti utendeuke. Ndokuberekwa nemweya. Mweya mutsvene anoshanda zvisingaoneke semashandiro anoita mhepo, asi chinozooneka michero yekushanda kwaaita. Saka mweya mutsvene anopinda mukati mako, onoshanda mupfungwa, onoshanda pamwoyo pako, opwanya zvakashata zvekare, odzima mafungiro ekare. Mweya mutsvene kana asvika pauri, shoko richiparidzwa, anochuna. Makabona machunirwo anoitwa redhiyo, kutsvaka chanel iri kudiwa. Saka mweya mutsvene anochuna mukati mako kusvika abata station denga. Kana abata station denga, masaisai anobva kudenga anosvikopinda nemauri, vanhu vakuona maaction ekudenga. Saka unozonopinda parubhabhatidzo rwemvura, asi mukati mako mabatwa namweya mutsvene station yekudenga. Paunochienda kumvura, muri kunoviga munhu wekare uya aipikisana naMwari, aigara akabata station yadhiabhurosi, aurawa neshoko nekushanda kwamweya mutsvene. Saka munomuperekedza mumvura, munomusiya murinda remvura. Panguva iyoyo yauri mumvura, pasi pemvura, mvura inobva yashanda semimba, kozvarwa mwana munyowani ane connection nedenga. Ndo zviri kutsanangurirwa Nicodemus. Saka Namani ari kuti iye, inini mukati mangu mabatwa station yokudenga. Saka kana ndadzokera kuDamascus, vanhu vachavhunza kuti Namani akaenda kuSamaria achirwara. Pakudzoka akanouya nengoro 2 dzefu. Zvonzi pane zvakanoitiwa ari kuSamaria, akanochinja Mwari ari ikoko. Saka ngoro dzevidzi akagadzira krava yake pekunamatira, asi haachanamatiri munhu, akunamata Mwari waIsraeri. Saka kana wabhabhatidzwa, vanhu vemumhuri vanozviona kuti tave nechisikwa chitsva pano. Unenge washanduka, station yabatwa mauri yave yokudenga. Parubhabhatidzo runorayirwa mubhaibheri, munhu anononyudzwa kamwe chete mumvura, kufananidzira kufa nekuviga. Mufi anoiswa muguva ka1, obva abuda. Kubuda ka1 mumvura kufananidzira kubuda kunoita mwana mucheche mumimba maamai kana mazuva okuzvarwa akwana. Saka chanyatsoitika apa chii? Mweya mutsvene agadzira munhu mutsva mukati mako, akupa mafungiro matsva, akupa zvidiso zvitsva nesimba rekunotanga patsva. Ndo zvaitwa nemweya mutsvene. Saka zvekare zvaurawa. 2 Korinde 5:17. Saka kana munhu ari muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura, tarirai zvose zvave zvitsva. Kana munhu auya muna Kristu,
wabhabhatidzwa kuva nhengo yesangano, kwese kwaunozoenda wave nemanamatire matsva. Hauchaenda kunzvimbo dzawaisitandarira kana kwawaisinonamatira. Kana munhu abhabhatidzwa muchechive, dambudziko, vanhu vari kubhabhatidzwa oita 6 years, shamwari ndidzodzo haana kuchinja. Sawira ndiyeye wawaingove naye, hanzi takakura tese. Shamwari dzemunyika anogona kutodira mota mafuta kukuperekedza kurufu rwamaini nevegirlfriend kumba mhuri dzisingazivi. Saka kana watendeuka ukabhabhatidzwa, chinjai masawira. Unorambirei uine foni dzemusikana waimbodanana naye kuchikoro? Unodzidii? Foni nhamba dzemukomana wawaidanana naye kuhigh school unodzidii mufoni mako? Namani ari kuti ndakuenda neivhu nyowani kuDamascus. Ko iwe unorambireiko uchida wega mutemberi yaRimoni? Iye ari kuti kwaRimoni ndinoenda ndiri paJudha, ndichitomanikidzwa nemurayiro wekubasa. Asi chero ndikapfugama, Mwari ngavazvizive, ndine ndisiri kunamata. Yanga iri level yakewo yekunzwisisa. Vana Shadrach vakati chero kutopfugama kwacho hatiite. Saka uyo anga asati aita Bible study, ndosaka aitsanangura achidai. Mamboona kuti paripo mamwe macontribution anoitwa paclass aunonyatsoona kuti ava ndi-elder zvavava, asi vachiri pastage yaana Namani. Havasani vadzidzisiwa pakava pasvika vana Shadrach naana Meshaki. Unofanira kukura pachikristu, because kana nguva dzino dzatiri kurarama dzino idzi, kubva 1844 Jesu ari muimba tsvene tsvene yekureverera vanenge vauya kuna Mwari. Inguva yepurification, nguva yekunatswa kwevana vaMwari. Panguva iyoyi kune vamwe vanhu vachasiya mabasa nekuda kwekuti vachinja Mwari wokunamata. Variko vanhu vachaita upenzi hwekurizaina, vachinyatsoona kuti ine basa iri mufundisi handiende kudenga. Because kana uchienda kubasa unofanira kuti usina munhu akukotera vhesi kana quotation yemweya wechiprofita, iwewe kana pfungwa dzako dzakakwana dzichiri kudhonza dzese dziri 5, unofanira kutiona kuti panapa handifambe side by side naJesu ndiri kubasa iri. Saka kana wabhabhatidzwa wakutobva nengoro dzevhu kuSamaria. Namani ari kuti mukazonondiona kwaRimoni ndangopinda semugadhi wamambo, kwete kuzviendera kunonamata vaMwari vatakakura tichinamata. Iwo makakura mine manamatira amaita umba kwenyu. Une makore wanhengo yechechi, sei usati warasa? Butera maingoshandisa uchinaro, machira aingoshanda uchinawo zvakangoturikwa, hanzi hapasena handisina basa nazvo. But uri kuzviitisei kana usina basa nazvo? Zviri kutsvageiko panhumbi dzenyu Elda? Ndomubvunzo watiinawo. Kana makasiya zvedi muri kumanikidzwa nani? Namani ari mutendi munyowani ari kuti ndichangonopinda kwaRimoni nekuda kwekugadha mambo. Kuiwewe uri kumanikidzwa nani? Chengeta izvozvo. Ndikazvirasa
dare remusha ringazondinzwisisa, asi dare rekudenga ndoraunda kuti tiri kunzwisisa wakadaro. Mwari anoerenga moyo, Mwari anotarira moyo nemabasa. Because James anoti kutenda kwenyu kana kusina mabasa kwakafa, it's dead. Kana moyo mako maita correct, mabati wa station denga, ma-action ngaaratidze kuti muri vekudenga. Muri kuona action yapinda Naamani panapa kuti vakomana vake varaichivhu mungoro zonzi nderei ndakunochinja pekunamatira. Anotodiwawo ma-action. Mwari ndimwari umwe chete, usafunga kuti Mwari kana kwakumhuri yako newe anochinja zvaanoda, achinje Mwari. Ende Mwari musamutorese unge munhu wokuraini kwenyuka. Musamutorese unge anopinda mumatare emusha wenyu achiti aiwa apa ndiri kunzwisisa apa wakaremerwa. Aiwa, Mwari haadaro. Mwari ane zviga zvaakamisa, kana tichimunamata tinouya pazviga izvozvo. Mubvunzo watiri kubvunza vakomana ndewekuti iwe wane 2 years uri muchechi yechokwadi, muchienda kumisangano nemakembe emayuth, ko musikana wawaidanana naye usati wabhabhatidzwa uchiri kufambidzira neiko naye? Chii chakanaka chichabuda ipapo? Because Jesu anobvunzaka vairi vangafambe nzira imwe chete vasina kutenderana here? Koye burial naKristu vanofambidzana. Nyaya dziri common dzauchiri kuwana nemukomana asinganamate ndedzei? Chii chinokunakidza pamadiscussion enyu nemunhu asiri kuenda kudenga? Icho chiri kumuita kuti anoloke kuuya kuchechi chimbori chii? Pane station yakachunwa mukati make. Saka iwe unowadzaniriko naye? Hazviite paredhiyo kunzwa news pamastation mairi nguva imwe chete. Panoita kuzhezhera. NechiKristu chakawanda chakazhezhera muno. Ndosaka uchiona behavior inonetsa, hunhu hwako hauoneke kuti uri muKristu, haunakidzwe nekuenda panoenda vamwe. Unoziva kuti kunaoma kuti kana paitaurwa zveucamp meeting anenge achinzwa kuzengurira, hazvimunakidze. Dambudziko istation yakabatwa mukati make. Satani achakachuna station yake, iwe wakabhabhatidzwa. Ndo zvinonetsa izvozvo. Vana vaya vekusunda vaya kuti chipinda muraini, chipinda ubhabhatidzwe. Munotobhabhatidzisa tusati twagadzirika mukati. Regerai munhu azvisarudzire. Muchechi hatingodi manhamba, toda vanhu vari kuenda kudenga. Magaratiya 3:26. Nokuti imi mose muri vana vaMwari nokutenda muna Kristu Jesu. Nokuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu, makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina wakasungwa kana wakasununguka, hakuchina munhurume kana munhukadzi, nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbhurahama, vadyi venhaka sezvamakapikirwa. Kana watenda ukabhabhatidzwa, hapasina zviya zvekuti ndiri muheraini handidzarwa nemukadzi wandakaroora. Izvozvo zvatochinja. Wamuhera anoenda kudenga. Patakakura pane kamwe kambo kaimbwa kainzi Mai Vhiyora. Murume wacho ndiye aimba achiti Mai Vhiyora nhasi wandigumbura. Ndaiti ndikafa ndonofanira kuchengetera nzvimbo, asi nhasi wandigumbura. Wapakura huku ukandinyima musongora, Mai Vhiyora wandigumbura. Mai Vhiyora voti, Baba Vhiyora,
rega kudaro shava, rega ndinyatsokutsanangurira. Pano pauya hanzvadzi yangu huru, baba vamaseko vamunoziva vaya, ndavapakurira musongora, bandamadzo nerutswetswe. Iye ubva ati, kumusha kwenyu makaita sei musinganyare wakwasha? Iye bhudhi wako hanyari kudya musongora pamba pomukwasha, gokuro imo mudaidze, ndoda kumubvunza inini. Munhu wakadaro kana wabhabhatidzwa, wave chisikwa chitsva, wafuka Kristu, mumba ngamurege kuita tension kuti papakurwa huku handina kuona ndiro yaiswa musongoro. Iwe wababa vechechi, watoo mwana waAbhurahama, kana wanhengo yechechi, humadhuve hwepagrowth point hwapera. Haufaniri kuramba uchingodedzwa madaidzirwa awaita gore rakapera usati wakunamata. Iwe wawechechi, vanhu ngavakuremekedze. Haikona kuti wakabhabhatidzwa uri kubva kumusangano, zvidhara zvepagrowth point zvinongokunzvenzera zvichikubata mapendekete uchihengwa nezvidhako. Remekedza muviri wako. Hanzi kana makabhabhatidzwa mavana vaAbhurahama. Kana Hebrews 11 ukabva nayo pavhesi ya9, Abhurahama achireva hanzi, nokutenda wakanogara somutorwa munyika yechipikiro, sapanyika yevamwe. Akagara mumatende naIsaki naJacob, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe chete pamwe chete naye. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki waro. Ivava vose, vhesi 18, vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa, vakazvimbundikira, vakatenda kuti ivo vaeni navafambi panyika. Nokuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo, nekuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vakawana nguva yekudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka, ndiyo yokudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo, nekuti akavagadzirira guta. Saka kana wabhabhatidzwa, wakuraramira nyika inouya, kwete inoi. Panove watoo muyeni ari kuvavarira a better country yakagadzirwa naMwari, ndo nyika yekudenga. Watochinja kubva kumaitiro ekare, waregera zvawaisiita, watanga zvitsva. Murume wako atove nemudzimai mutsva, mudzimai wako atove nemurume mutsva, vana venyu vatova nevabereki vatsva, vabereki venyu vatove nemwana mutsva. Kana wabhabhatidzwa, wava chisikwa chitsva. Pana 1 Vakorinde 14, 1 Vakorinde 6 verse 14. Mwari wakamutsa Ishe, iye uchatimutsa isu nesimba rake. Kana watenda ukabhabhatidzwa, Mwari akamutsa Jesu, pakupedzisira achatimutsa nesuwo vakatenda vakabhabhatidzwa. Hamuzivi kuti muviri yenyu mitezo yaKristu? Ndichatora mitezo yaKristu ndikaita mitezo yechifeve. Hamuzivi kuti wakasonganiswa nemhombwe wava muviri mumwe naye here? Nokuti iye unoti ava vaviri vachava nyama imwe. Asi wakasonganiswa naShe wava mweya mumwe naye. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri, asi unoita upombwe unotadzira muviri wake. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari? Hamuzivenyi. Kana watenda ukabhabhatidzwa, wamunhu mutsva, wakugarwa nevakuru vekudenga. Saka Pauro ari kubvunza, zvinoita here
kuti Jesu anogara mauri unzvenge usiku uchienda naye wakamutakura kuimba yechifeve. Ko pamunokumbana nechifeve kuita nyama imwe, Jesu anogara mauri anenge ari pai? Dai taifunga mafungira anotaurwa naPaul kuti kana ndatenda vakuru vokudenga vanogara mandiri, hauzoendi kuzvikona zviya, nekuti unonyatsonzwisa ndiri kuomesera Jesu anogara mandiri. Kana wabhabhatidzwa Kristu ave kugara mauri, haumuendese kuzvifeve. Pamusha pakasvika mwene akatsanangurika, makamboona here kuti haarariswe pese pese? Makambozvicherechera zvinoitika kwenyu? Saka munhu akabhabhatidzwa ave ugaro hwaKristu, haachanwe kana kuputa zvinodhaka, nekuti wave ugaro hwevakuru vokudenga. Unenge uchiti izvi handingaise mandiri, nechikonzero chekuti pane vaakugara mandiri. Muri kupabata here pari kutaurwa panapa? Ndosaka tati pekutangira kutakura ngoro mbiri dzevhu kubva nadzo Samaria kudzokera Damascus, ndozvinokupa simba kana yanguva yekunamata. Unoziva kuti handipindi mutemberi yaRimoni. Hanzi kana wabhabhatidzwa matoo vana vaAbhurahama. Tikadzokera kuchapter 11 yaHebrews vhesi ya17, nokutenda Abhurahama achidzwa wakabayira Isaka. Iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga. Iye wakanga avudzwa zvichinzi, muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Nokuti wakati, Mwari unogona kumutsa munhu kunyangwe kuvakafa. Ndipapo kana tichitaura nomufananidzo paakamudzoserwa. Hanzi Abhurahamu paakatestwa naMwari kuzienda unobayira Isaac, haana kuramba naye, nekuti paakanga akutenda ainzwisa kuti Mwari anomutsa vakafa. Saka aiti kana ndauraya Isaac, ndamupisa zvataurwa naMwari paaritari, kana ndaakuburuka Mwari anomumutsa ndodzokera naye. Ndosaka akati kumajaya, sarai pano, ini nemukomana taakumbononamata tozodzoka. Aiti ndiri kuenda kunomuuraya ndomupisa paaritari, asi Mwari womumutsa todzoka tese. Saka vakabhabhatidzwa, pfungwa iri kubuda panapa, tinopfuura nemumiedzo asi tichiikunda. Chikonzero hatifambi nekuona asi nekutenda. Vakabhabhatidzwa vanoita zvinonzi naMwari vaite, kunyangwe zvakaoma sei, zvichiita kunge hapabudike. Chikonzero vanoona Mwari achivayambutsa. Saka kana wakangobhabhatidzwa chete asi station yokudenga isina kubatwa mukati mako, paripo pangu paunoti Mwari apa vandomezera apa, famba imekapo. But Mwari anoda kuti chero akupa matest. Now muchaona kuti kusatendeka pakuchengeta Sabata nepakudzora zvegumi nezvipo hazviitwe nemunhu akabhabhatidzwa maari mabatwa station yokudenga. Because kana mwana waAbhurahama unobayira Isaac, pasina umwe Ishmaeri akatoenda, hatingobisi chegumi mwedzi yazvinenge zviri nani, asi chinobviswa chese nekutendeka kwazvo. Chikonzero nekuti uri kufamba naMwari. Makambonzwa here pane pakagara vanhu zvinzi munhu mukuru adaro? Mambonzwa zvichaurwa? Munhu mukuru adaro.
Saka kudenga anenge vaitoto imimi kana mama Kristo vanhu vakuru, because pamuri pakugara vanhu vakuru. Saka munhu mukuru aita sei? Adaro. Pane dzimwe nzira dzinowanikwa nadzo mari panyika panapa dzisingaitwe nevanhu vakuru, nekuti mamuri makugara vakuru vokudenga. Hatichawani mari nekupfuya nguruve netsuro kana nekurima fodya. Aiwa, ukanzi ko makaregererei, unoti aiwa munhu mukuru haaite izvozvo. Mandiri makugara vakuru vekudenga. Saka Namani akatorambirwa naErisha achida kutobvisa ngoro yezvipo, akarambirwa. Namani tikadzokera shure achingosvika, mukaverenga pavhesi ya10 kuenda ku14, Erisha haana kutombobuda mumba. Akati muudze aende kunonyura ka7 muna Jorodhani. But vhesi rinoti iro akatsamwa Namani akagumbuka. Akati kwedu kuDhamascus kune nzizi dzinoerera mvura yakachena, vana Abhuna naFaripari. Adii kuti ndinogeza ikoko maperembudzi angu apera. Kwaakanga abva atogeza mvura yacho maperembudzi aripo. But ndinofarira zvakaitwa nevaranda vake. Hanzi vakamunyengetedza vakati, kwamuonere kuti munhu waMwari haana kurayira chinhu chihombe. Arayira kungoti dai munonyura bedzi munobvei. Hanzi anyengetedzwa nevaranda vake akaenda akanonyura. Vanhu vanoda zvinhu zvakaoma. Pane vamwe maibhanda vataimboparidza navo mushakabvu, vaigara vachitaura nyaya yeumwe murume anonzi January kumaraini kwavo. Vaiti January kana vanhu vauya kuzoshandirwa, aivashandira nemuswe wehachi. Saka anga ane chirumu chekuti hamugone kupinda muri vairi. Anongonzi fanenda ikoko. Kana wapinda muchirumu ichocho, unokumura hembe kumusana wokotama. Saka January kana auya kuzokushandira, airikita musana nemuswe wehachi. Ndo mashandiriro aita. Vanhu vese vainoshandirwa kwaJanuary vairohwa kumusana nemuswe wehachi. Zvino varanda vaNamani vari kuti koinga zvataurwa naErisha zvakasiyana nezvekwaJanuary 1. Muri kurambirei zvinhu zviri pachena zvakadai? Saka mubvunzo woti ko iwewe chiri kukunonotsa kubhabhatidzwa chii? Rubhabhatidzo rwaKristu rwekunyudzwa ka1 mumvura. Nazvati tine vamwe vanhu vari panapa vanonyatsoziva kuti iyi chechi ndeyaMwari, teaching dzirimo ndedzekudenga, asi anoita makore ari kubhabhatidzwa. Saka mubvunzo uri kubvunzwa nevaranda vaNamani ndewokuti kuinga hapasi kumborayirwa zvinhu zvakaoma wani, kungoendwa newo mumvura. Ende panobhabhatidzirwa paini ndiri kuona pakachena panapa, hapana makarwa paunga ndingazobatwa. Vanhu vanenge varipo kuti kana watadza kutsika watsvedzemuka vanokusumudza. Saka mubvunzo kuti uri kumborambirei kubhabhatidzwa? Iwe wanzwa kuti kunoku ndokuna Mwari wechokwadi. Mababata, kuno vanhu vakadaro. Chauri kunonotsera zvikomborero kuburukira muyadhi mako chii? Mwari una akaunganirwa panapa ndiye Mwari anoblesa uyu. Ndiye Mwari achamutsa vakafa iyeyu. Saka uri kurambireiko kujoina timu rake? Wabona chero zvifana nokundwa kurizina nezvifana zviri kuprimary. Zvifana zviri kuprimary kana pakanzi paroda kuitwa game zvinorwira kuda kuenda kutimu yaanogara aine mabhaskets netunonaka. Vada kuenda kusaiti kwake. Vamwe vane vachitosairirwa uko vanobva kudzimba dzevaromo. Nokundwa nezvana zvekuprimary.
kuiwo kuti usarudze Jesu uyo achamutsa, uri kunonokerei? Hapana yandiri kumbogadzirisa. Yaunogadzirisa iwe une saizi nadzo here? Vadhara vaive neupepe hwendebvu vakafa vachingosiya dzakadaro, unogadzirisa iwe? Namani akabvunzwa, muri kurambireiko zvinhu zviri pachena zviri simburu zvakadai so izvi? Nerombo rakanaka. Namani akaenda, zvishuwa akatobuda maperembudzi apera. Rega kuramba uchiverengera, vanoti mberengera yakaradza mbuya nenzara. Ende madai ndakaziva kazhinji kacho hashandi. Unozoyeuka navakwata, ndokutaura kwevakuru. Poita imwe caution. Zvirevo 28 verse 9. Anoramba kunzwa murayiro nenzeve yake, kunyangwe nemunyengetero wake unonyangadza. Chizviri kutaurwa panapa. Ukabhabhatidzwa usina kutendeuka, usingadi kuteerera, kana kuti ukange uchinamata asi usingateerere zvinorayirwa naMwari, hanzi minamato yako inobhowa Mwari. Mapanzwa? Minamato yako inoita sei? Inobhowa Mwari. 1 Samuel 28 verse 5 na 6. Zvino Sauro wakati achiona hondo dzevaFiristia akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota, kana neurimi, kana nevaprofita. Kusateerera kunoita kuti kana uine zvazokuvhundutsa muupenyu, kana kuti zvakushungurudza, ukadana kuna Mwari anokunyararira. Saka Mwari anoda vanhu vanotirimuka kana achitaura. Munoziva kuti chakazourayisa Anania naSafira chii kuna Mabasa 5? Kuuya kuchechi vanhu vasina kutendeuka, uchiratidza saidi riri feki. Munoziva chinonzi feki? Chinenge icho asi chisiri. Ndo zvakaurayisa murume nemukadzi Ananias naSafira. Mwari haazi muurayi wevanhu, Mwari ndimuponesi. Asi kana amanikidzwa nemamirire ezvinhu, banga basa raro nderekubatsira kucheka zvinobikwa nezvinoshandiswa pamba, asi ukaribata zvisiri izvo, munhu anogona kutoenda kumakuva. Mwari ndimuponesi, basa rake nderekuponesa, simba anaro. Ngatiuyei kwaari nemwoyo inozvininipisa. Mapabata here vadikani? Saka Namani ati, ndiri kukumbira ngoro mbiri dzefu ndidzokere nadzo kuDhamascus. Iwewe hamenoti panapa unobva nei? Chii chauchabva wakatakura kudzokera kumba? Regai ndipedzise nekuita rukokoro. Ndakaona vamwe vanhu vakakokwa pano naShepherdess Gwedede, vakazvimisira kubhabhatidzwa, vakauya kuno mberi. Pane here mumwe asina kuita decision pamwe chete naivavo, anoti nhasi muhurukuro iyi nedzimwe dzazuro pane pandasvitswa naMwari, ini ndingade hangu kukopa Namani ndigashire Mwari uyu. Mwari vachune mukati mangu, vabate station yokudenga. Kana zvichireva kubhabhatidzwa, ini ndingade hangu kubhabhatidzwa ini. Varipo here vanga vasati vaita sarudzo iyoyo, anoti ndinamatire iwo ndigobatana nevamwe, angasimudze ruoko agere kwaagereko? Aripo here? Pane here vamwe vageresere kwematombo? Handioni. Kana paine asumudza ari pedyo newe, unongodedzera kuti amen. Tinoda kutenda, tinoda kutenda, tinoda kutenda. Namani ati, ndibvumireiwo ndiende nengoro mbiri dzefu kuDhamascus. Saka iwewe munamato wako uri kuti, Mwari ndibvumireiwo ndibve pano
ndane zita idzva kudenga, zita rangu rachinjwa parakanyorwa, ranyorwa mumabhuku enyu. Vasingadi Mwari vanonzi vanonyorwa muvhu musingatane kudzimika, asi vanoda Mwari vanonyorwa pakakotsekana. Aripo here vasumudza maoko avo? Rega ndikumbire shamwari iri pedyo naye, umuti uya ndikuperekedze kumberi, munonamata napasta muri kumberi. Kana paina asumudza ruoko ari pedyo newe, mubate ruoko mufambe patiri kuimbirwa muchiuya kuno kumberi. Vadziurirei vafambe vachiuya. Ndasani ndasarudza, asi Mwari ataura kwandiri in a very special way. Ndanyatsonzwa kuti ndini ndiri kurehwa. Usatadziswe nanebha wako anopinda chechi inoyi asingafambe zviri correct. Kuna vamwe vakatotumwa naSatani kuzoita basa iroro rekukutadzisai kuuya, but iwewe usarege kuenda kudenga, nekuti kuna mainini vako vanopinda chechi asi vasingaregere kuroya, vasingaregere musikanzwa. Mwana wabhudhi vako anoita chifambi iye ari wechechi. Ngazvisakutadzisa kuuya kuna Jesu. Munoziva chimwe chinhu chinondishamisa, vari pamwe vanoti eldawo pachechi pavo unhu hwake, but inini kubva grade 1 ndakatozo teacher 1 chete akanditicha from grade 1 to A level akanga aine degree, vamwe vese vanga vasina. But hazvina kutitadzisa kuenda kuuniversity ndakatichwa nematicha asina madegree. Kuchechi bedzi munhu ndokwaanoti handingaende kudenga ndaelda wavo havasi kuenda. Aiwa, hausikuona kuti kupusa kwekumaraini hereko. Ramba zvinhu zvakadaro. Fambai ona Mwari tikuona vamwe vachifamba. Kana wanga usina kusumudza ruoko asi uchinzwa mumwoyo mako kuti ndoda kuenda, kwenya ari pedyo newe kuti ndiperekedze. Fambai, Mwari ngaakukomborei vana, ngaakukomborerei. Fambai, vari kufamba, tiri kuona. Fambai. Usarambe uri kuseri ikokoka uchiti Mwari ari kuziya zvaitika mumwoyo mangu. Aiwa, anodawo action Mwari. Ndosaka Namani akati ndakuenda nengoro dzefu. Panodiwa action kana wasarudza. Famba mudikani, famba uye kuno. God bless you. Ari ngaakukomborerei. Fambai. Perekedza umwe wako uendai kuno, uperekedze. Sarambe uchiita nharo nemweya. Vamwe vakauya vakanyorwa mazita avo, vari kupreparerwa rubhabhatidzo ruchaitwa. Tichaziviswa kuti runoitwa nguvai uye. God bless you. Vari ngaakukomborerei, ngaakuropafadzei. Vari ngaakuropafadzei. Ndakukumbira kwamuri vakomana nevasikana vari mukati umu, ivai serious naJesu. Paari kublesa ava, imamunyare here kuti kuna Jorodhani kunosvikobviswa maperembudzi aNamani muSiriya, iko kwaIsraeri variko vane maperembudzi. Ngazvikuremerei kuti vari kubva kunze uko, vana ven'anga, vana vemaprofita vari kuuya vobleswa. Iwewe mwana akakurira muchechi wobva panapa uine rushambwa kuzotora munyama pamusangano. Ngatitendeuke vakomana, ngatitendeuke. Kuna zvimwe zvifana zvakakurira muchechi asina nhasi achiri kubhabhatidzwa. Hamene kuti une denga rako here rinoendeswa nenharo. Nzira yekudenga ndoiyi vakomana. Unozvinzwa vafana? Haikona kufunga kuti unoziya serekunda, unoziya maapplication hobo pakombiyuta. Kudenga hakuna izvozvo. Tinoda kutenda. Regai tinamate vanhu vaende kunogadzira vagobata chikamu chinotevera. Ngatinamate. Baba wokudenga tinokutendai pamangwanana.
munoburuka muchizotaura kwatiri nenzira yakajeka yakatsanangurika. Tinotenda nemweya wenyu wekutsiura, wokurayira nekukoka. Regererawo vana venyu vari mukati vane nguva vari nhengo dzesangano, asi unhu hwavo huchinyadzisa, huchisemesa pamberi penyu. Vanokusvotai neminamato yavanoita yavasingateereri. Varegererewo Mwari, muvabvise kusaidhi rerufu, vapinde kudivi revachaponeswa. Parova hana dzavo muchitaura, vabatsirei nesimba rinobva kudenga. Tigotenda naivava vauya kumberi, vari kuzvimisira kuti toda kuchinja Mwari wekunamata nemanamatiro. Tinamate Mwari wechokwadi, Mwari weSabata. Vazvimisira kubhabhatidzwa, vagashirei Mwari, muvaite venyu kubva nhasi nanokusingaperi. Rambai muri pamusangano uno, nokuti tinonamata tichipota nezita raJesu. Amen. Vauya kumberi, chakumbira kuti nemaelders fambai muchiuya kuno kusero vanokubatsirai. Kuda kutenda nekukasika vanzi vasari ngatiuye, madhikoni, maticha ose, nhengo dzose dzemaRondera East District dzamatofamba muchiuya apo patinenge tiri kuimbira tichienda. Tikasike kubata nguva, Mwari mudenga vatindire zvakanaka. Ndiri kufunga nekunaka kwenyika, iyo ndichasvika kowira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawane